iye haana ruoko rwake rwaakaisa pamudzimai uyu. Tikasvika munomudarika dzoka munomudarika dza uyu akati ndaimirira kuti vandifonere kasawana kundifona kuti vaita dambudziko. Isika chitenga maenda kuDNA nokuti paida kubhadharwa futi kuti murume uyu abhadhare zvinhu zvemwana uyu uyezve achengete mwana. So ipa ava mwana. So nyaya yedu iri panapa ndeyekuti kwatikavaendesa maDNA achangoitwa chete, kunoda tsamba inobva kudare ramambo. Takabva tanyora tsamba yani yedu ichiendeswa maofisi akasiyana siyana kuti zveshuwa zvinhu zviri kuitwa kaizvo zviri kubva kwamambo uyezve vanhu vada kuziva chokwadi kuti chii chiri kuitika. Saka ini ndinoda kupa kopi yako musikana, handiti wopiwa hama dzako, ini yako ishambani, handiti ndinoda munhu anonatsoverenga amusona oisamba. Ndiri kuzviita pajekere nekuti toda kuti vanhu vagutsikana. Amusona ndoda kuti muverenge zvakanyorwa ipa. Ndo maresults enyu handiri kukuverengerai. Handi makagutsikana neprocess yamukaenda kunoita DNA musikana. Wakagutsikana neshamani. Alright. Verenga yayo amusona. Pamusoro edare. Maresults aripanapa ari kuti the alleged father is excluded as the biological father of the tested child. This conclusion is based on the non-matching alleles observed at the locally listed above, with the PI equal to 0. The alleged father lacks the genetic makers that must be contributed to the child by the biological father. The probability of paternity is 0%. Muchishona vari kunzi baba hapana umbowo mumwana akaberekwa unoratidza kuti mwana uyu ndewavo. Hapana chababa chiri kuwanikwa muropa rakateswa remwana uyu. Havana ukama zvachose. Isusu vane ina handibudise rupawo ka kuti tione rupawo rwako, ina handizizezvo but zvinhu zvoda scientifically zviite zvega. Ini handiipa pa handiri kupapatsanura mapepa azvari akandikwanira. Saka asikana uyu kana muchidanana zvinhu muchiroorana havasiwo baba vemwana, ndo zvazvinoreva zvaverengwa pachena. Baba ava havasiwo baba vemwana womuzukuru wenyu, asi mwana wenyu ndiye angatokuudzai kuti munhu akamuisa mimba ndiani. Ndo pandinogumira. Handiri kuwedzera, ndiri kuita sei. Kana une mubvunzo kwamambo wobvunzako, asi ndikuudza kuti ungawane mubvunzo hauwanike. Hauna yapera, takusunungura mukomana. Mombe ungokaendesa pane zvimwe zvinhu zvangoendesa zvinengei unofanira kudzorerwa mari yako. Aida kuziva chokwadi iwe chokwadi ungonacho ndiwamaize ndiwamukarara naye. Zviri kubva kuzvipfuura mumapepa izvi. Taura inguru. Alright. Ngatitange first things first. Uda mutemo wokuti kana munhu arara nemunhu unokwira kadai. Unokwira dai. Kuti ndikuda nini uyu akarara iwe ndinokwira dai kana baba wako wokwira kadai. Asi pari zvino uyu murume wemupa wakumudzorera zvinhu zvake
sekuwirirana kwatakaita dare munhu takati akakudyai chamudzosera chamusoro changanifamba tikaenda mumaprofita zvakanzi vari kuda kupfuma kudarika mwana saka kuzobva kupi kuti mwana ada kuurayiwa maprofita anonyepa chini zvosinganyepe asikana uyatati kuite gotipa bvunzai mubvunzo musikana iwewe handiti iwe usina kuisa chokwadi chako chaita kuti nhasi vanhu vasvike pavaita se vakasvika mukomana anga asingazodzikanii iwe mutakuro wedumbu iwe usina kuedza kutaura chokwadi pamberi pedare rii ukati iwe uyu ndiye muridzi wemimba yangu yandinayo tese tikazviteerera munhu asi muridzi wacho aipokana achiti aiwa pano vamwe vandaiona uchifambidzana navo saka nhasi zvabuda pachena kuti mukomana wayo asi muridzi wechikomana iwo wakuti aiwa mushini wakanyepa ndozvo zvakureva iye dai mukomana sisi pamwe pacho panoda kunyara wakapfeka ganda rekunyara unobatsirika uyu mukomana ainga kutodzokera mashini ndisingatoshingira kuti ita DNA test anga asingadoka angada ngoti zvipe zvakadaro mukomana azivi kuti haana mari ndinotoziziva kuti ane tumuta turi pamushikashika twandotoziva ndopandaida kumubata pandaiti iwe mufana iwe usaita zvekutamba nesu dai izvo zvinyaya pasina zvotikutaura takuti tibhadharwa pfuma yenyu dzokera kumba saka usaweste nguva yako yedarika uchipokana zvisina basa zviriko munotsotswawo tsvaka mubaba wemwana matsotsewa ka sitagai baba wemwana ndiye mukomana wako wokutanga yekurara naye chawasarira vana vanokuparisa mhosva haasi kuda kusiya bhatya kunge iwewe iwewe dzokera kumba une pride yako chokwadi chakanaka bata bepa rako kaachikudza kuna baba wechi wemwana iwe shama mukadzi uchiri kuda here wozonga usina kuramba mukadzi ndo pane nyaya yedu unozodzoka kudare moramba ngati momaramba naizvozvo isu zvimwe zvese hatinei nazvo kanoda mukadzi wako ibhotora mudase nene chokwadi ndechokuti mwana haasi wako asi hazvipedze kutora mukadzi wani wako sitapedza nyaya yacho zvedare zvaita se tapedza kochii chifuti expense tipedzerana nayo 268 yeDNA test inofanwa kubhadhara plus $10 mari yese scanning $22 kasiwo kwamborara kane munhu tichaita kuti tichasvika kwese ikoko mari yedare ai ndotaura nemari yedare nokuti vairara futi nemwana vairara mese semukadzi murume saka nyaya mari yandinokuti udzorerwe panapa ndeye DNA test woza apa makanga muri mukadzi nemurume nyange mimba ikanga isiri yani yako izvozvo ndinozvitenda mumba nyorai 268 plus $10 ne $32 escan aiskana mimba isi yake achiti ndeyake tinoda kudzidzisa vanhu kuti hazvita sei hazviitwe preparation imari iko yakawapa $50 mawamaisa $50 yepreparation ndeyake mari iyi semadiro avaitawo tinoda kuti ikurumidze kuti asei kuuya asi tinokupai nguva mari iyi tinokupai kuti patinovhura dare tavhara dare ichatanga kubhadharwa rini dare takarivhara tinozovhura nemunani first Sunday yedu yaDecember tichakwanzvadzi vakarapa ndinokurumbo kona baba vakarapa vashanu iwo vakaramba vakaita dehwe shumba kwakochichidzotazva iwo sechamuchimuchiro chagona baba mwana baba asi kwavasarenerwa kurira kuko kaoma wenawo muno baba mwana iyi yakuda baba vako pamwezi 7 December plus vafudzi vemombe tinovada murume saka kana akashaya baba hazvina basa anochengetawo zvinoenza kuchikoro ndo vane madhigiri vanayo avo chiendai kumba tapedza inini handisi ndakaenda nemunhu ari kuti ngomana
Munoona mukomana uyu akaenda mukadzi uyu akanga aripo pazvaibata ndakatotaura nawo pafoni handitozona musikana ndakataura nawo pafoni aripa saka vanotaurirana muzoenda padeska mazvizwisisa asi mari tinongoida mai zvisinei kana yakadzika tinongoida muswani swaseve chienda izvo ingoma